vanhu verestoration of human rights munyika yezimbabwe vouya vachikambena, vouya vachiita maprotest, vogadzira maplacards vachisimudza kutaura mashoko vachiti aiwa nhau yajameson timber yava kupfuurikidza. Jameson Timba anofanira kupiwa bheu rake. Sanapinda mashoko abuda chinyogwa muzara nhasi. Aiwa ndokuti chibva wasubscribe like utina on the bell icon. Tipinda pamhendo yavo yeROHR inova restoration of human rights in Zimbabwe. Vanotaura mashoko kuti as the restoration of human rights Zimbabwe ROHR, we are deeply concerned by the ongoing unlawful detention of the advocate 78 and Jameson Timber, who were also assaulted in the hands of the Republic Police. Vananyora mazita avo vachidhimanda for their release. Sezvamuri kuona mapictures ema-individuals vakabata maplacards. Aiwa, vari kubata maplacards avo vakanyora kuti #Jameson Timber, free Avondale 78, free political prisoners, grant them bail. Ndo mashoko vari kuya kutaura panapa. Avo vakawanda kwazvo vari kuya vachinyatso kupetishina, vari kuya nyatso kuprotesta vachiti aiwa nhau iyi kuviolate kwema-human rights. Munhu wese ane right to bail. Munhu wese akasuwiwa ari muusungwa, akasungwa zviri unconstitutional, vari vachidhimanda their release. Tudze mafungiro enyu pinai comment section medu, sanga no subscribe, kulike, pamwe chete notina on the bell icon.